Mwakadiko TateGuru. Ah, bino bino. Kwakadiko kunobviwa. Ah, kuri bino kuri bino. Aiwa iswadiki chigere kutandara tungoti pashoma pashoma apo. Machena. Sezo ndimi vakuru munoona zviri pasi nekudenga. Ndimi makafamba mwakati tsotsomzira tsotsomusango kwava kuri kufamba kwavakuru. No nzvimbo zhinji dzamunodamwa dzamunoenda dzine nzizi mvura dzinoera dzinokosha dzinoera. Kupinda umapako nokukwira umadziva nokupinda mumaitse munoera mumarenje. Aiwa tiri vana vadiki tinozvininipisa pamusoro pouso hwenyu. Saka tinochema kwamuri kuti aiwa TateGuru kana tauya kudai tinenge tine kamunzwa kakachokera katisiri kuona. Maziso edu mapfupi madukuduku hayakwanisi kusvika patsekenyedzwa ine bhonzo mukati mune tsinga. Ndimi munoona zvinofamba mutsinga dzine ropa. Ingawani makashedzwa kwakawanda wanda. Makafamba nzira dzakati dharuwe nedotito madziva gora. Wedza goto rushinga. Chiokoto makuni hoko muchero. Zambara bandimba tsenga mtasa mtsinga dutu. Makanakane hoya mzarabani mahuwe. Chikafa mkatendele na mkaenda kariba zaka. Mukadzamara mapinda maenda chiredzi chikombedzi. Aiwaka vanese wano kuzivai bulawayo mandevere. Makananga mutare. Makaenda uko kuma mzezuru wakasia nasia na kudzamara mamu chifuzo. Kena mkatime njimbo ya kumusha kwenye. Yeah. Aiwa tinodete mbapo nari. Chavino. Chakana. Cheza na mrabaji umuzo kuti tifunasa cheza naye kwa sababu pamera pamara tingati 20 minuto. Muzukuru wa sekuru wakati yako? Tinofaro mabadi wa sekuru. Tinotenda. Ranzi na sekuru hiko zvinova nengo dari na wali kutakura wana kutakura ni kupera kwa 20 minutes. Unozo fona pa WhatsApp video call yu baba. Tukutandizi. Ozo basi wana sekuru. Kwa wanza 20 minutes. Kupera kwa 20 minutes. We're done. Pretty much a good magazine. I have a tribune. It's not it. Yeah. Where are you from? Musikana. What's Zoka? She got it by your Musikana mess. Who was a good? Who is Musikana? Deny Pompano. Runs in a second Musikana on the mess. It's she and I Pano Pamata. I seen the one of them Pamanquara room passes, which is a Tandu. Zanzi na sekuru kuona kwa hone chikamu cha hapo yiko jiruba wampa mshuonga ayo watakashantu kwa kutarunu umesi ane utano wanga asina kwa kambuwa ya kawo ya sekuru rigari, rigari after 20 minutes unozo phone kupira kwa 20 minutes mzukuru sekuru wa ndale vani jinusha watu ito alright yeah tembe yako ya tofiga unu kutandisa uro kure koko kwa yako ya to kwa hana sekuru wa kubatsiru uro kure koko kupira kwa 20 minutes wa phone wa kubatsiru amba All right, second. Anzi foni ndakaigadzira kana muchinzwa chiti tinoshandira vanhu vari kunze kwenyika vari ku UK dzinango vhuto dzidasiyana siyana mamwe matambudziko akawanda akasiyana siyana dzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana dzakunza basi kunza kwadziko nzvimbo dzakasiyana siyana dziri kunze kwenyika nyika dzakasiyana siyana vese vakawanda vari munzvimbo dzakasiyana siyana vari kubatsirwa pafoni ipapa ndopo pare pamunango kosha kuti kovari kunza kwadziko vanhu vachifunda kutandiza vanoti munoatandiza tani zvazvoko mukambobvunza pai muchiti kovari kunze kwenyika vari kure kure kana vachida kubatsirwa munovabatsira sei ndizvozvo vanhu apa vanochari gari apa patelefoni apa pawhatsapp ko pavhidhio ndivatandiza kana yao ishoka pasipejo yaungaona chipejo inambia zvanzi nasekuru foni yangu ndakaikonekta grass rangu iri rakagarwa nembia apa iri zvikureva kuti vanhu vari kunze kwenyika kana vakana kubatsirwa vanofona pa video WhatsApp video call kana vafona pa WhatsApp video call nyaya dzavo dzinobuda pa phone ipapa dzibatana negrass rasekuru ramuri kuona ndipo buda nyaya dzavo ndipo pane mhiko dzedzoshandiswa rasekuru
kurapa vanhu nekupedza matambudziko evanhu through phone iyo ichivatandiza vari kutare vachibatsirwa vari kure kure kwakadaro iko ungafarira chi uri kupanzwa muzukuru ndiri kupanzwa sekuru ndopana kaniyesa apa spejo na telefoni nambiya zvidaringana ukamba kuti ndikonza go back senda munda ari kutare uko achireva kuti zvangu unozvachiita zvino zvachoka pa spejo zvanzi phone ya sekuru yavakabata ndiyo yavakagadzira nemishonga yavo phone iyi ine link Negrazi ravo sekuru iri kana makazwa kuti munhu ari kubatsirwa ari kunze kwenyika kana go back to sender inoitwa ipapa pakuburikidza negrazi rasekuru irori zvakanaka apa nkani yamusikana uyu ndo yavabwerera ndambe yamba kuita naye nkani asi apa nhau yemusikana uyu ndo nhau yamawira yekuda kuti tiite saka apa takuchitanga kuchitaura nhau yemusikana uyu benangu uyu una nango fara rafuna kumukozha kuti umvo kuti ei ati pai napano kana kuna wanango vanhu vachamba nkani penango pana wanango vanhu vafuna kumutandiza na zvakudya o zvakubvara ati pamatenda ini ndokutandiza akwino hanzi nasekuru vari kutsanangura vachitaura vachiti zvikanzi panhau yemusikana uyu pamwe une mashoko mamwe ekutaura uyezve zvekare pamwe anogona anodawo kutaurawo vari kunzwa vari kunze nevari kupi vanodawo kutaura kuti vamubatsirawo musikana kana kumubatsirawo nechikafu kana kuti kumubatsirawo zvavangakwanisa kumubatsirawo zvikanzi munokwanisa kuita kuita nhau haidzodzo asi pamatenda ndokumutaurira amara asi ipapo nhau yekurwara kutambudzika kudzudzika mukati meupenyu hwekwake sekuru vakutaura kuti izvo aiwa izvo sekuru vapedza tenango ngambe zvinyinji ungareve naye pamwe kana uchida zvakaona unogona kutsanangura kana kutaura naye iye sezvo aripo handiti regai nditaure naye sekuru handiti ka right zvakanaka vahanzvadzi misi makadi tinofara makadiwo tadzoka nhasi takambouya takataura 40 minutes maakunzwa sei aa nondaunzwakuti ndafuna kwaye handiti maakunyatsonzwa fiti sekuru vari kuita basa aa sekuru vanoshanda mhana titaurire tinzi aiwa pamusoroi ini ndiri mwana anoitwa mesima yavo ndiri mwana anga ari pakutambudzika asi ndagutsikana hangu pakubatsirwa kwandakaitwa nasekuru sekuru Tasvu aiwa sekuru anosota zvese ndakaona ndikapedzerwa dare rangu rakange rakarema richinzi haricharapiki ndo yatongova life yangu asi sekuru vakaripedza vakazvimisa zvese hapana chiri kunditambudza weticha yaingofamba ichingochururuka yava kubuda zvakanaka ndava kuinzwa iri kuitawo zvakanaka kudonha kwaindinetsa kuya hapachina ndakafara zvisingaiti ndakatonzwa mwoyo wangu kusungunuka dzunguri harichambodzoki nekuda kwekuti ndakabatsirwa hangu nasekuru wakana machengetero avaita aiwa ndakagutsikana ndakanzwisisa vanga vachindichengetawo nemaoko maviri vanga vasingambondibate sendisiri mwana saka zvokuti ndakatokusekerera woita ichabuda aiwa aizvo mbichana chete zvosara izvo asi vari kutopedzisa handitika aiwa tinotenda tinoziva kuti sekutaura kwavaita kuti sekuru vakakugamuchira mumusha mavo vakatanga kukubatsira pachena pasina mari yavari kuita se yavari kubvisa handiti ndizvozvo handitika asi tinoziva kuti iwoyo semunhu wechidzimai une zvaunodawo asi hauna mari uye kuti pamwe zvichida dzenguva zvinogona kungoremera kukumbira kuna sekuru batsiro kana kuti rubatsiro rwaungade kuti mhuri yezimbabwe vakaona kubva uchisangana nedambudziko nhasi vari kuona uchisekerera kudai so help yatingati yaungade wewe ndechi ndongochemawo kuti vandibatsirewo nesipo dzokuwacha nemachira kana nezvipfeko chaizvo nechikafu vane tsitsiwo dzamwari vanokwanisa kungondipawo kana stati yengu ndingovhurawo kana kamusika zvako ndingoitawo kamusika kangu aiwa ndiri kutsvagawo rubatsiro semwana anototambudzika u ndikwanise kuwanawo panguwo pokugara zvakanaka nekuti apa ndiri kugara ngu nasekuru vangu havakandibatsira aiwa vakaita basa handiti kubva pawakauya uchigara nasekuru tinoziva kuti dzimwe dzenguva vasekutaura kwakwamvita kuti ukaenda kumba ana baba vanga vasingakutarise kubva pawakabatsirwa nasekuru ukama hwako even pakufonana nehama dzako wamira sei pari zvino pari zvino zviri nani
ndotombo phone ro babangu achiti mukundanzira phone. Mhm. Eh zvavainge vasingamboiti asi zvinovari kutodaira phone yangu. Handiti. Mhm. Zviri ndanzokumbira zverubatsiro wa une phone here kuti vanoda kukutaura newe vachida kukubatsira. Baba vakufonerayo direct nekuti tikatova phone pa number ya sekuru Tasvu. Ya sekuru Tasvu unongonzi vachingoti phone after 20 minutes. Phone after 20 minutes. Kurot. Handiti. Saka vanhu vanenge vachida kukubatsirewo vanokubata pa number dzipi dzeru nhare. Vanenge vachida kundibatsira ini. Aiwa ndokwanisa kuvapa makontakti sekuti vanondifonera. Handiti. No, batika pa number idzodzo. Tipe namba izi tinzo kuti vanhu vari kuda kubatsira ipapo vafone ipapo direct. Hello. Yeah, phone after 20 minutes. Okay. Asi pawakataura nababa waivaudza here kuti ndiri kubatsirwa nasekuru? Ndaivaudza vakataura dzokufara kutosungunuka. Ko vakadii kuvati hwe kuno muni mumboonanawo chiso nasekuru? Kana uine chitupa zvinonzi chii? Pano Miss Mayabo. Miss Mayambo. Mayabo. Mayabo. Eh. Handitika. Aiwa, tinotenda Miss saka mashoko angade kutaura kuna sekuru timbonzwa nekubatsira kwavari kukuita ndiye kuti chii? Ah, ndinoda kuti ndotaiwa sekuru ramba makadaro. Musadzoka sure aiwa anoti vanonamata baba. Ane chipo chiri pavari kuti chefake. Kuti vanobatsira. Wakatenderera Zimbabwe yese kuti zvakabatsira. Wakatenderera Zimbabwe yese kwese kuna na Zambia kundakaenda. Asi zvairamba asi pano zvapera. Handiti. Aya, tinotenda. Chimwe chandokumbirawo ndechekuti. Ya, ndifeke kuti. Pakubatsirwa kwandiri kuitwa nasekuru handiti ndongokumbirawo ndisingogarawo navo kudai handiti kana zvichiona kana kune vanokwanisawo kundiwanirawo mari dzechipatara kuna dhokutawo vakangozvipirawo vandione vakati ha mwana nousangoona asi dambudziko rake vanogona kudi rigadzirawo zvekuchipatara ikoko saka vakati hanzi ndigaini senjanja saka vakati ngachitsvaga mari aite kuti auye tichipedzisa izvi zvinoda chipatara handiti ndezveoperation vakataura here mari inodiwa kuchipatara doctor yo vakati hanzi anotsvaga 2000 2000 yes handiti hanzi zvese papo handiti aya tinotenda sekutora kwavaita sekuruwo vanoziva matambudziko avanobatsirawo kana paine zvinodawo madhokuta sekutaura kwavaita sekuru havangakurambidze kuti utese uende unobatsirwa ikoko rekatinzwe kuna sekuru kana vachizvitsinhira izvozvo vabva vaita se vazvitsinhira sekuru zviri kunzwa pana achiremba munongoziva zvekuru venyu vakaenda kuchikoroka vanotarisawo utano hwevazukuru vari kuto akaono mabatsira amuri kumita akadaiwa izvi ndazvinzwawo hongu sekuru ari kubatsira asi pane zvimwe zvinozoda kuti upinde yavanoti mutheatre vokuvhura vhura vachimubatsira tozvidzosa kwamuri zvinofambiswa sei zvinogamuchirika here kana kuti imimi chete ndimunofanira kungomurapa unoona nkani iri pa anzi munoona anyaya iri papa ine ndiri dhokota pomwe sekuru avachiremba zvekare asi ndichiremba kumankwara kumiti sekuru vanosenzesa mishonga kurapa nomishonga iyi asi pane zvinango zvinhu zvokuti izvi kana tachosa mhepo dzamusha kana vanoti izvi kana vachinge vabvisa mhepo yemukati memusha pane zvinango zvinenge zvasarira kuti apite kuchipitari pano zvinenge zvasara zvishomanana zvokuti akwanise kuenda kuchipatara ndokurudzira kuti vanhu ine pana unoona unoenda kuchipatara ushayikana problema
Sekuru wana tu unogona kenda kuchipata na posha yika na damu ziku. Unogona tunga milo na pepo. Unogona tunga midzwa ne mepo. Iso kwa patine tika kuchosa mpepo ya. Saka kano chingu waenda kwa sekuru waku vaku bisa mepo zie zie. Zasara ya akurapiga. Zasara ya jinenge za akurapiga. Nukuti sekuru wana kwa bisa mepo zie zie za ikoni sa kututa zikurapa. Anditi. Unosewa pana AIDS. Ani unosewa kuna chuluwele kache AIDS. Chumuko ndombele. Asino gaziri wa chinango jajo na wantu. Nukutukune chingwe chino gaziri wa wano chigazira. Mamba fara. Manzo kutana ngura kutawala kurugita sekuru. Saka imu inenge ili pepe kuti ifuna kuyamba tachosa mpepo unu uzapita kwino. Imu inenge ili mepo inenge ya konzelesa namu matambu ziko. Ia kuti mepo izi katitazi kuone kwa na doktor. Saka sekuru kama chingwa pisa mepo izi. Doktor nipana zonya soona kukazisa na uzaki. Kulipe wandu wana yesu wakulala ma 100 years. Hakuna elewa anu wano zono mkondo mbira wachilala ma makole ya katu wandei. Asi mnango kumbatwa kwa mwuzi kufira tu. Mwuma kumbatwa na asi kusule mambara na kufira fukia tu wafane AIDS. Tuzeke zuda kumano kwa yako ndede na dani yezi kukubata na kufira tu. Tuzeke zaka sangara ne mebo zenze kutuwe yako yezi ka galase yu mwuma kumeza 10 years. Yako ine 3 days kukubata na kufira fukia. Mamba fara. Manzo leo kusala mbura kutawara kukita sebo. Mbuko panzo sebo. Saka pana zinango tuwa chiva antu. Rukuti pana chiva antu. Saka pana sekuru wano sana mbura wachiti kuna jime. Chiwele chime chineke chine chiva antu. Chino lakuti chitangita gadziriswa. Unopasua chiwele cha minyendo. Unoko nakupu wachirwele chemakumbo chakuchaya na kurutsa chopuwa chimwe chirwele chotunongo chirutsa uchichaya manyoka bvudzira kuyerera bvudziro tanga kuyerera adana mukondombera obva nzo nomukondombera wamba manza yokutaura kugita sekuru saka ndokarire pamusikana apo ine ndimuramidza ndiri kuti tunano tifuna kumarira kuchipitari asi zvaichitika pampepo yaichitika kuti akafika akaona vantu akayamba kusekerewa weti yakuchoka akakwira kana pirango mama chibomba ayamba kugwa ayamba kuda kutsunura aiti zvezvo damare sekuru zvavakazoita pamusikana uyu vakamurapa nokuti musikana uyu aiti akaona akataura navanhu wechikomana aitanga kuita weti kungotaura chete akita weti kuti apinde mubhazi kungopinda bhazi obva atobatwa nechirwere chepfari obva atodona saka sekuru ndomhepo dzavakabvisa idzodzo dzese idzodzo aiwa panzi kwa sekuru zvava zvabatsiro vazukuru venyu vari kunziwo kuti vabva vazauti aiwa zvirwere sekutaura kuita sekuru kuti zvimwe ivani yavo sikubvisa mhepo kuti kana uchinge wakuenda kunovhenekwa ana chiremba vanobva vabata chirwere chaicho chaicho ichocho tinotenda.